Bustop Tv vachitsigirwa neveCanadian Embassy vanokuigirai mutambo Ndiri Munhuwo. Maonero nemafungiro enyaya dzichabuda mumutambo uyu haanei nemaonero nemafungiro eveCanadian Embassy. Ziko nembwa yako isoda kundoona pamba pakufunge asikuita ngiyatumwa ati ndatadzei kuya pamba pasawira wangu kudai zvakaoma chokwadi. Iwe ndakubvunza unaondipindura ndati wakarejista kuvhota here? Aizi kana zviri handichigere kukupindura naye. Haunombopindurira? Ndichigereni. Kowai ngosera shungu funge naye. Dai chiri chigaro cheu-MP kana minister zviri nani. Zvino zvedu izvi zvekanzu handimbona chimuko chazveni. Wese apa pari kutokukidzana zvapo munhurume nemunhukadzi. Zviri pachena ka kuti murume anopinda apa. Aiwa asikana rega kundipedza simba kudaroka zvakadai. Asi madhueka une zvivindi wena. Chivindi chei? Kuti kuondere kwokuti unoti ukadzoka uri mupenyu woti tenda Mwari nevadzimu vako. Ndirimo mudariro macho ndikutokwikudza pamamonya ipapo. Aiwa hakusi kushaya zvekuita here madhubi. Unobabuda here kopako pakati omhai wewe. Kundotadza nei? Ukundidherera ka? Undisaiza. Apa kapo wachepa shamwari ndiri kukuvanzira. Wachepa uri mutete. Zvinoda varume izvi. Ndo mafungiro atisingadai. Mafungiro aku19 gocha nhemba amakuita ana menda. Ndimi vanhu muri kuramba muchidzosera budiriro yevanhukadzi kumashure imimi. Kune makai? Munofunga kuti pane zvimwe zvinzvimbo zvinonzi izvi ndezvevarume, izvi ndezvevakadzi, izvi ndezvevarume chete. Saka wafunga kwako inhema? Kunyeba? Iwe hakuna zvakadaro. Mukadzi anofanira kukukwidza pamapositions ese anobatwa nemurume. Kana zvichinzi musha mukadzi, zvinoreva kuti mukadzi anogona kutungamirira pakuvaka musha kupinda munhurume. Kutaura chete kuya asikana ndikutaurirei. Iwe hapasi pamuromo chete shamari mendi. Tinozvigona zvinhu izvi. Iwe chingomhanya ungonorejista kuvhota. Ugovhotera ini mukadzi anenge iwe uone kuti musha wedu hausimuke here. Kana iwe ukaitwa kansela ka? Vekwenyu vagarika. Kwete kuti wekumusha kwangu, asi kuti munhukadzi wese, wechidiki wese, kana ivo varume vacho handivasiye parutivi. Ndinoziva kuti chenga wese manhanga kuna risina modzi. Amuromo chete apo. Kana wapinda paukanzuri wewe, ndotoziva kuti road inobva nekuDB inodarika nepeni. Mugwagwa unoenda kuchibhorano unobva wananga nekugarden kwenyu uchipfuura nepamusha penyu. Chero road chaiye inoenda kuchigayeni kugrowth point inobva yapfuura nekudanga kwenyu. Ana mendi, zvamakutaura izvika zvinoitwa nevanhurume kwete nevanhukadzi. Pinzeka inoki mahembe musiye ini, muzvionere pamunhu sefodya. Siye zvekusweroyera nyoka negavi iyo iripo. Pati dzimwe dzenguva ka vanhurume vanoita zvinhu zvavo vachinyarasi. Ndiani vanoda kunyebera iwe tibvira apa. Vanhurume ndo vanoita zvekutondomeka kubarana kwamazizi. Vakana vati ndiono zvigona semudzimai akachangamuka kudai, tichaona pauchapinda kuti uchazvifambisa sei. Ndogopinda nepaimi vanhukadzi vacho hamuna kunyoresa kuvhota, hamuna kana kurejista. Kana vakadzi mukasaenda kunorejista kuti mundivhotera, chibve maziva kuti vanhukadzi ticharamba tine zvigaro zvepasi. Hapana kana anotungamirira chigaro chizvinu, kungotungamira izvo zvigaro zvemakirabhu emadzimai chete. Uchidaro here dai madhume. But akusiri kuti zvava zvinhu zvechijairira here, sezvo takakurira mazviri. Kukurira mazviri zvipi zvacho? Iwe ndezvachijairira izvi kuti sabhuku wese anofanira kuti aite murume kupi nekupi, uyezve mambo wese anofanira chete kuti aite munhurume. Kana machinda amambo ese ndekupi wakamboona kune mukadzi, anotariswa kuti aite murume chete. Ndezvakudhara izvo shamari. Iwe kare warini zvekare. Ndiudze kuti kuno kwedu kunoku kansela wechikadzi ndiani? Hakunazve. Zvino chii? Ndozvandiri kuda kuti ndiite kandoita inini wekutanga kuburikidza nevhoti yenyu. Uchizokwanisa here kukunda murume waunenge uchikwikwidza naye? Ndo pane mubvunzo wangu. Chaizvo. Kutadza nei? Kana imi vanhukadzi mukandivhotera ndinopinda. Sezvo vakadzi tiri takawanda mudunhu rino kupinda varume. Izvi zvasiyana neushe newasabhuku ka zvinonzi hazvivhoterwe. Asika vasikana, kana tichitaura ka chokwadiso vanhukadzi tinowanza utsinyi kupinda vanhurume. Kana mukadzi akakuvenga ka chitoziva kuti zvose zvavharirwa panze. Hazofe katokuregerera zvachose. Zvinovarume havadaro.
Munhu asikana mendi. Hapana zvekunzi yeye murume anozodai, mukadzi achizodai, zvese zviri mupfungwa dzedu. Musiyano uripo kana madhube. Ndinoona inini kuti kumakrabhu kana kumachechi pose panokukidzana murume nemukadzi, vakadzi vanomhanyira kuvhotera murume vachisiya mukadzi umwe wavo. Hausi kunyepa ipapo. Wataura chokwadi. Vakadzi tinoda dzidziso hombe kuti tisavengane pachedu kana kushorana pachedu. Unoona kuti kana tisati tapazei papa ka? Ticharamba tichingotera kumashure semiswe yemombe. Regei kuzoti madhuve hana kuti ruma nzeve, madhuve hana kuti taurira. Izvo ndikukuudza izvo. Inini kudaro zvangu asikana. Dambudziko rangu rinobva kuna baba vekwangu vasingadi kana kutungamiriro wemadhiresi. Varume vazhinji ndozvavari shamari. Tisi tinofanira kushandura mafungiro avo kuburikidza nekugona kuita basa kwenyu semunhukadzi. Mukadzi wese chete angoda chinzvimbo chepamusoro. Hanzi nhubu, ifambe, zvakazodini zvikadei zvichingoenda zvakadaro. Asikanaka vanoda kuti munhukadzi atungamirire madzimai ari kudzikereke nekumakrabhu evanhukadzi voga voga, kwete kumwe kwese uko. Kana paita murume, hanzi mukadzi kwaye anofanira kusudurukira murume kuti apinde. Makambozviona kupi? Ndozvinotaurwa nababa vokwangu ivavo. Ndipei mukana nditaure navo ini pachangu. Seka zvako iwe. Ndoda sewe zvako iwe wakamboita imba ikaputsika paine nyaya dzegumbo panze. Avatomboda kana kumbonzwa nezvako. Kana kuti ndipote ndichitaudzana newe sezvandiri kuita izvi. Avatodi kuzviona kana kuzvinzwa. Wakamujaidza murume wako iwe. Saka hanzi kana ukataura neni zvinoita sei? Azvinondifurira kamusikanzwa. Kuti uri pwerere iwewe. Nezera rako ndobva ndatokufurira iwe wagara usingazvidi. Ndiko kupusa kwevanhurume ikoku. Havazivi kuti imbwa nyoro ndotsengidza matoo. Asikanaka, tataurisa. Chirega ini ndiende kunogadzira murume wangu breakfast asitandoona ndimire nemi kudai. Iwe, rega kuramba uchimujaidza zvinhu zvisina maturo kudaro. Mira nemakumbo maviri sechikara, unomona achitanga kukuremekedza. Ndo zvawaita herewo kuna mahembe usati nyeperapo. Wangu, ndo zvandakapedzera ndavakuita. Asi paakanditora, aiwa, ndaiva usiku cheo, usiku usingatoziva kuti kune chiedza kuseri kwegomo. Ndokusaka imba yako yakapunzika. Iwe, kana Leon adzoka ndichamutaurira kuti uri kumutsvaga. Ameno kuti chii chavabata kuchibhorani nhasi. Chirega ndinomutsvaga kuchibhorani ikoko. Asi vasikanaka, aiwa vhote yenyu ndiri kutoida kuti ndite kanselo wenharaunda yedu ino. Aiwa ndee munorejista kuvhota chokwadi. Oraisi. Koko kanaka here kuzonditeera kuchibhorani kuno naijeko. Ndambokuteera iwewe. Saka kuno uri kudei? Unoenda kwamujara mahembe. Wabva wandifungisa nyaya yazuro Jethro. Nyaya yazuro ipi futi? Kubva kwandakakusiyai kuya, makazobvako nguvai? Dzakabva kubva waravharwa ufunge. Vanhu vakazenge vamukomba mudhara mahembe, iye nedzungu rake riye raunongotaura nezvaro ka. Ndokubva atangisa kutenga hwahwa unge zvinonzi mukorokoza avhura mugodhi kana 10 uri kunzwa. Vanhu vakatiwo handei, toda kuona anokurirwa mutengi nemunwe wedoro. Hapa mbakaipa zvavo. Saka makatoita mabiko kai mimi? Mabiko chaiwo enda wakaruzirira lileni. Mahembe mari kutenga wawanayo uye haomeri pakutambanudza ruoko rwake. Asi ukaenda kwaari uchida mari yekuitisa zvinhu zvine musoro, haakupe manje. Wakuda kumunyepera manje. Kunyepa kwei? Pane paakambokunyima mari here? Ini akandinyima mari yekuenda kuteachers college paya, kana iwe unozviziva, because ndiwo wakatondipa zano rekutaura naye. I still remember that. Bari mazuva ano ane dzungu, saka imbotaura naye zvakare, waiziya? Kana kuti ndichakuidza nyaya yacho inini. Musiye, ndinoda kuita zvinhu zvekunyengera vanhu vane mari dzavo ini. Ko iwe Jethro? Chii futi? Kundiudzika, madhuve akakuteerai mubhawa makazomboonana naye here? Zvakataudzana mushe here namahembe? Ya, zvangu zvaita. Vanhu vandoda kuona avo ndabva ndaita mahwekwe navo vari panzvimbo imwe chete. Inga ndaita mhanza mambure chaiwo. Nekuti ndakaronga ndichiti ndibva kuna Lilian, ndobva ndadarika nekwana Jethro. Zvino vose vakamira vari kukurukurirana vari panzvimbo imwe chete. Rega ndivataudze sezvo Lilian yakuda kutakura mugomo kuzvireva kuti akuda kuenda. Zvichireva kuti pamwe wada kuparadzana. Eva uko!
Mira ipapo ndiri kuda kukuonai mese kwekanguva kadiki-diki. Ndini madhuve. Regai nyukurowa nehana, ndini madhuve. Kana kuti ngatisangane paruwara apo. Mave kuda kundinonosa madhuve. Vamwe vangu vachachungamira madii kuti ndozongouya kumba kwenyu nhasi masikati ndiine nguva. Vatosvika apa saka pasina pekupunyuka napo apa. Nhasi vanhu mandikanya chaizvo. Zvatanga newe Jethro waerekana wangu ndimisa ndobva wandipedzera nguva yangu nenyaya dzako dzisina kana nemusoro. Uchitarisa manje ava madhuve wabva vasvikawo futi. Hakuna wandinoregedza achienda nhasi. Sewe zvakewo Lilian. Funga kuti ndatenga kusvika kumba kwenyu ndikakushaya. Izvozvo ndiri kubva kwamenduko azondiudza kuti wauya kuchibhorani kunoko. Masvika kwese uko muchinditsvaga? Pandanga ndisati ndasvika ndekwana Jethro, asi ndanga ndichizopfuura neko. Handina kuziva kuti maronga kusangana zvenyu kuchibhorani kunoko. Hatina kumbofunga kuti tichasangana kuno. Ini ndanditoriwo neplan yangu yekutoitawo imwewo mishano waiziya, but Lilian anga asiri muplan mangu. Asi nzira dzacho ndo dzatongozolinga waiziya ndosati azongosangana panapa. Wakananga kwamahembe ukoka. Manje uyu unosvika ari mumagumbezi. Sevanhu vakauchochera wawane zuro. Indatoshayi kuti kweiwo kumuka makuseni kudai chii. Wakasimba Jethro. Alright, okay. Saka makationa zvedu tichiuchochera nezuro ende takaukakata wawa. Aiwa, ende uri kuumwa. Mahembe ari kushandisira doro handitika. Manje iyi ndo nyaya yandatofambirai. Gaizika, Lilian, Jethro. Chimukaimi, rege kuramba muchingoshandisirwa doro iri. Don't be used for nothing. Changa mukaimi. Uyu wanga uri mutambo Ndiri Munhuwo wamunounzirwa neve Bustop TV vachitsigirwa neve Canadian Embassy nechinangwa chekuda kukurudzira madzimai nevechidiki kuti vange vachipatisipeta muzvirongwa zvebudiriro munharaunda dzavo. Kana uchida kuziva zvizere nezvemutambo uyu, tumira WhatsApp message panhamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428 kana paFacebook, Twitter, Instagram, Bustop TV pages.